But Buddhist, say it in the minute of silence there. Minute of silence? Yeah. I'm telling you, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. 1 minute. Above a wanda. I'm going to go to the house. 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 Kunge wana wakaneti vaka ruira nyika. Kuti mnananga kaita zvinzvombo wanga. Ubvafa wana. Mopa mampa 1 minute. Amene silence. Handiri. Ukuzunzisa. Ya, because vano ari kumunana nyadzonya. Kunana chimoyo waifana kupuwa nguva refu ba. Ndaitofunga zvo wana. Ah, wana wainenge tori right. Aba shamwari timhe kaita basa hombe hombe. Kunge mna first memo ya. Mamsingafambike. First? Indawo. Ya dzacho ndinge chingodzudzwa shamwari. Hanzi mamsingafambike kunge kanone ganda rakaita serako. Before independence? Eish. Vatofamba netsamba. Man. Ndokudza. Ndingonzwa kuti hanzi chichi. Mainge muine pfuti nemapurisa embwa. Nembwa. Hanzi mamu neurodzi. Mutingo ufamba nemavheti chete. Hey, shoma. But iwe unozoti ndo first year yata kutengesera mbamba ira. Yeka, ndo yandikutaura. Makufambwa ne waya nana wazu wachingofamba kwa waya. Zvasingaitike izvozvo. Vema vanoparidza vemabhaibheri vachingosedenura shoko. Ndo zvatakuita manje. Asuri wewe Buddhist nokuziya kwandinoita. Waiendere kuenda kupi? Kuhondo. Kuzvaenda vari vapana kaEgypt. Ah, shamwari nyaya kweyo shamwari. Ini ndikaenda kuhondo ndichisiya ndiri nkosi yangu yeplumbing. Ah, ndakafitira ndaenda. Ah, shamwari ndiwo ndiwo nemoyo wako. Hai, nemoyo wangu wakatoipa. Ndaitoenda. Ndaitonaisunungura. Ndaende kutoripowo futi pane vanhu vanenge vachipemberera kuti ndo vakaisunungura. Ya unongo wakaomaiwa. Asi Buddhist zvimwe ndezvimwe waita zvakanaka. Bhosi yajoi yepa independence yekusouth uchiya kuindependence yekunoko hawagona sangu wagona. I commend that. Kuchi? Samari yangu. Eh. Ukutora pachokwadi. Ine ndinoziva ndega. Chandauira kuno. Kuchi? Chandakadzokera kumusha. South Africa isina kumira mucha. Kuenda. Kuita kupandukirana kwemarudzi. This is chokwadi izvozvo. Kundoona kudai kupotswa kwandakaita. Saka una kudona apa. Handina kudona. But why South Africa? Why? Ah, China. Why? Why? Why Africa? Not my brothers one. What happened to Ubuntu? Pazani hapa. Why, Mama Land?